inini ndanga ane 4 years ndichiona minda ichipegwa. Pakabva papegwa minda yeringi ndipekugara nekekuisa ng'ombe. 1959 tibva tabva kugwenzo patadzika kudoto. Baba aibva avaka house yake nekicheni netsapi neumba yekuisa chigaro chemaoko. Baba munini anga ari kuZambia ichiri Federation South Rhodesia Northern and Nyasarani. Payakaanaunswa kuti iri kupera mwedzi wagore rakati. Baba munini wakabvawo yakasvika tatowaka. Aibva atambirwa nemukoma wake ndokubva munini wauya kuzapuwa. Right, wabva waita 1-2 pamutunhu 1. 59, 60, 61, 62, 63, 64. Mbuya maiyo waBaba anga ari mukadzi wechipiri wasakutiwa. Pakati pasakutiwa mbuya uyu anga achikudiki akabva asiya wana wari vadiki ndokubva aenda nenyika. Wana wakangosara wachiti uri kwake wakazobva wakurawo waibva watsvakawo mabasa waibva wakura waibva waroora. 1964 mbuya wakabva asvika live masikati anga akapfeka roko svipa, dhuku svipa, jira svipa nembasha dzake netenesi svipa tibva tamutambira. Mbuya akaramba kupinda mukicheni aibva apinda mumba inogara chigari. Right. Mbuya akauya aine dhimoni rake rekudzinga varoora. Vakatanga kudzinga ani? Maiyo namainini. Kuti mainini anga apo vawakawo. Mbuya haana kubudirira pakudzinga vanhu vavo ngemuromo. Mbuya wakabva asvika pakuzopisa dzimba dzaBaba. Yanga iri Sunday live. Inini naBaba munini tataenda pachipupuri kotora ng'ombe yakanga yatengwa. Manheru patakadzoka inini naBaba munini naSheki takaona dzimba dzatsva, house yatsva, kicheni yatsva. Takabva tararamba naBaba munini. Inini naSheki naBaba munini tiri 3. Right. Mbuya akabva asungwa aibva amira kunyanga namhai mukoti. Achibvunzwa Justina kuti Justina ndiani apisa dzimba? Zvikanzi ndimbuya. Zvikanzi apisirei? Zvikanzi ati apisi mhai wakabvunzwa kuti ndiani apisa dzimba? Zvikanzi ndimbuya. Akadzipisira ari kuti inini ndiende kumusha kwedu. Zvikanzi zvakanaka gara basi. Eunice tiwa ndiani akapisa dzimba? Zvikanzi muroora. Zvikanzi apisirei? Zvikanzi ari kuti mwana wangu ada kuroora mukadzi wechipiri. Zvikanzi good najaji. Driver unza Land Rover. Iwe Eunice chipinda muLand Rover oenda kotora mukadzi wechipiri. Mbuya akabva atituzi. Zvikanzi pinda muLand Rover oenda kotora mukadzi. Mbuya akabva atituzi. Zvikanzi Eunice guilty. Pamutare kujeni. Mbuya akabva aenda kujeni. Kumba uku hakusi kugarika bauku. Baba wakabva asuduruka aibva aenda kogara kwaSaumani kwaanga apiwa pekugara. Baba munini James aibva asuduruka wakapiwa kwakabayira kwakamboti garei Temporal. Wakazobva atenga patsonzwa. Ndoko akazofira mukadzi wake newana wake vatatu variyo. Right. Izvo baba asuduruka. Ini ndakabva ndachichinja pamanunure pandanga ndiri kufunda sabhoisa uB standard 1 ndiri kubva papiswa ndakabva taenda kwaKambana ndiko kwandakabva ndatanga kufunda standard 1 yacho nestandard 2. Standard 3 wandazopedzera St. Robert Singlia School kuChingan'oko. Baba aibva atsvaka kwekugara kwaSaumani. Tese tatiza mbuya. Right. Baba izvavaka kwaSaumani. Baba haana kupinda mubhuku bauku nemhaka yekuti anga ane bhuku remwombe. Munda weringi wana 6 netsamba yemuchato. DC akati aiwa iwe zvinhu zvako zvowina zvakarongeka maningi kuti uzvichinje. Go and think twice like a man. Baba aibva unoti ashuwa zvinhu zvikuti ndizvichinje izvi. Wakabva andohaya motika. Tibva tabva futi kwaSaumani kubva tadzoka. Takabva tadzoka pamunda weringi ndipo takabva tagara. Taakuchitarisa mbuya anga abuda mujeri. Taakuchigara nambuya. From 1970 kusvika 1987 tiri kuchengeta mbuya andori parupenge achirima ipapo. Nditi gwagwagwa panyaya chaipo padispute iripo ndeyekuti mutunhu iwoyu from 1959 kusvika 2026 ndipo 2024 vanhu vekwagwiriri vari kuti ndepedu pakapiswa ndimbuya ake. From 1959 kusvika 2026 wagwiriri wari kuti ndepedu. Saka wagwiriri zvavakuchitengesa manje vakuchitengesa pamumba pedu nepamumba paBaba munini. Right. Zvavatengesa kudaro nyaya iripo ngeyekuti kuzwa kwandakaita manje inini munin'ina wangu nhamba 4 washanga ari kuno kudare uya wakasangana nemunin'ina wangu achiti mukoma mangwana kuri kuuya mupurisa ari kuuya kotora statement nedamage yakaitwa pamunda pano achiudza uyu ndokuti kumunin'ina wake
ndazvinzwa asi iwewe are you happy nezvandiri kuitawo? Washa akati zvipi? Zvikanzi zvekuti ndatengawo kubva pane pamba pedu isisu kudzika mutunhu uyu ari kutaurirani? Ari kutaurira Washa. Masondo apera uyu muni muna wangu ndamba 3 uyu fanire kutiwa hamufari fanire kutiwa right. Izvo adaro manje Washi wabva 1.2 uyu paakabvunza Washi kuti are you happy nezvandaitawo zvekutengawo kubva apa kusvika? Washi akapindura achiti inini I can't comment because pakapwanyiwa mapo angu newaya wanyakupwanyawa inini zita renyu ranga riripo ipapo wai wega isodzorapira pamberi wanga usiku Washi anga abva kubasa auya kumba weekend uyu amenoti kwanga ari kuenda wakabva waparadzana Washi wakabva auya kumba kwangu ndone munhu watosvika netochi totambirana paya gara right zvikati mbona muramba ini ndatendaipa dispute ndo pandiri ndakuchipinda mashege nditauri ipapo ndepekuti Washi wabva ati Washi wabva ati mukoma ndandina baba waita ndamuudza kuti mupurisa uri kuuya mangwana. Saka baba waita wabva ati ndiye akatenga paumba pedu paumba pamunhu zitangani. Inini ndibva ndati anogotenga paumba pedu sei? Nepababa munini mhuri yaBaba aizivisa here? Mhuri yaBaba munini aizivisa here? Inini kana zvakadaro zvaakuda mambo Mutasa ndiri kutaurira Washi mumaka isozorapera izvi zvakuda mambo Mutasa izvi nekuti mhuri yaBaba nemhuri yaBaba munini handisifungi kuti iri kuzvizivapo right. Washi wakabva adzika kumba kwake Saturday manderubva ndadzika komuti shamwari ndauya nditauriwo ndinofamba sei kuenda kwamambo Mutasa ndobva anditsanangurira mafambiro ndipo ndakabva ndauya kobhuka nyaya yangu iri nyaya yekuti yangu ndiko kuti muri kuti iwe dambudziko rako riri papa ngerekuti paumba pedu nepaumba paBaba munini patengwa ngeawa ngeuyu right. Pamusoro pezvo wanyakutengesa awa from 1959 kusvika 2026 wabereki watakararama nawo from 1959 kusvika 2006-89 hatina umbonzwawo kutaura ngezvawakuita. Chechipiri pakapiswa dzimba handizivi kuti pane mugwiririri anokwanisa kusumudza maoko achiti kunyeperwa kuti hati zino akapisa dzimba dzabwesha apa akapisa panga pari kunzi ngepewagwiririri ndombomira ipapo. right. Saka wamakanangana naye ndiani? Ndimai kuru kuti nemhuri yake neuyu watenga uyu right. Awa ndio wanagwiririra ndio wanagwiririra. Okay. Saka arikutaura ndiani pakati penyu? Arikutaura uyu ndikutiwa munini nawo namba 3 pakubereko. Saka kutiwa anotaura sei? Inini ndiri accused chef mambo wangu. Kutiwa anotozokati akatengawo. Handina kutenga mambo, ndiri kuaccused namukoma wangu. Kuti chii manje? Kunzi watengerei mari kusina kutenga. Pamusoro imambo. Indonzi yamufanira kutiwa. Ndasamoniwa zvichinzi why uri kutenga munda wamaikuru gwiriri. Muri panzwisisa. Saka inini handina kutenga munda. What happened ndezvekuti patime dzatanga kutwarwa history namukoma wangu, baba wangu, mai wangu namaikuru wangu ava nemurume wavo waiwepo. Saka inini ndini ndakaenda kunonoti maikuru ndiri kudawo munda. Ndaona baba inini namai wangu wari kuti munda uyu hauzi wedu, takapuwa namaikuru ava on temporal basis. Wakazochibvapo nemacircumstances wakaenda kwahumani kwawakanonopuwa zvemunda temporary kusvikira wazodzoka pamunda wavo chaiwo chaiwo weRingi. Saka pawakadzoka kumunda wavo weRingi wakadzoka 1970 I mean to say. Pa 78 isisu tanga takurawo. Ndakazorora otherwise 1990 ndo pandakati baba ndakura ndakudawo munda.
ndikati ko apa pamaigara baba ndiri kupadawo zvikanzi handipeduva ndepewagwiriri. Ndikati alright, inda kunotaura newagwiriri. Ndikataura namaikuru nemurume wavo, ndataura navo wakati isu tine wana hatigoni kukupa. Ndikati alright, ndazvinzwa, ndakuchikumbirawo kuti sinzi musiri kupashandisa ndofenza ndomboisa hangu ng'ombe, kana mauda kuzoparima motora henyu, zvikanzi it's okay. Saka hatina kutora nguva yakawanda, munin'ina wangu ndokubva aenda kuna murume wewavo maiguru wangu, ndokubva anonopuwa posheni yaakatenga yemunda iwoyo. Ende paakatenga kune murume weyuyu iye aripo, baba wangu namai waripo. Saka waripo kudero, mukoma wangu uyu haana kusimudza musoro, baba wangu haana kutaura zvakawanda. Kusvikira last time yazouya munin'ina wangu munoma achiti ndaakutorerwa munda newagwiriri, mukaitonga mukati shamwarika munda ndewako nokuti iwe ndiwe wakatenga une evidence. Saka zvadero maiguru uyu akauya achiti shamwarika, iwewe wakasouya otherwise 20 years or 25 30 years ago uchiti uri kuda munda, ndikakurambira ukafenza ukaisa mombe dzako, chitora hako. Ndikati zvakanaka maiguru, hapana kupera 7 days ndamuno muma. Saka ini handisiri kuziva mhosva yangu, ndiyo mhosva yandadaidzirwa iyoyo kunzi iwewe wanzina maikuru wakasoti after some years ukatofenza ine mukasvikapo waya yacho iripo yandaisa mombe dzangu yakutora nokuti yayekare, asi ndakumbira avo. Ende semunhu andaiziva baba aripo mai varipo ndaitononowarimira tichididini ndichiziziva kuti munhu havazivawo. Plus iwe waitomborema ndikati kuma 1970 kuma 1976 then is it kuma 1970 waitombouya wachirima ndichizvoona tichitoti nai baba ndopamaibaba kochii chiri kuitika ukataiwa munda ndikoko. Nhasi uno uyu ndakutoshamisika, mukoma wangu ari kuti kwanzi watengeserwa munda. Ini ndakatoapproachwa namaiguru ava nemwana wavo, ende ndakaapproachwa it's not 2 weeks ago. Immediately after munin'ina wangu abva munomu achiti munda wandakanga ndatenga uyo chief wako zveshuwa ndakatenga. Saka maiguru azoti pasara paina ndichapadi ndakura because kwaanogara nekune munda is too far. Saka ndikati welcome, but what surprised me ndezvokuti munin'ina wangu akabva ati imimi musapuhwa munda newabva, ndiri kutoda somebody from somewhere. Mukoma the same thing. Then ndataura nasabhuku kuti weimoni ndakupuhwa munda. Sabhuku akatotiwo regai ndiuye ndiwitness nekuna zveshuwa mapuhwa musheni. Zvadero akatozofonera munin'ina wangu majustifier mbuya guru Idini munda uyu yewangu uyo ndakapiwa nditezvara nemurume wangu, ndikaenda korima munda wangu zvakanaka. Saka ndiri kurima munda iwoyo ndaitorima tonje pamunda ipapa, ndikabira kuenda pamba pavo pana mai wacho ndikati ndoda pekuzoisawo tonje rangu. Zvikanzi namai acho mai nini mungoshai mimba dziri pano. Tikaenda nemasaki edu newana edu tiisa ipapa tobhera tonje redu roenda. Wasina kumbonditaurira kuti munda uyu pamatongo pedu hawana kutaura. Wese nemurume wacho wanga uripo akatodibatsira kugiredha tonje. Saka nhasi zvakutanga zvinezvi kuzi kwazi munda gepedu apo takabarirwa. Saka inini handizviziva changamira zvakutaurwa izvi kuti kwazi ngepedu. Iye Richard anga atoripo wakatauraura ndiri urima munda wangu iwoyo uyu, asi nyamusa watanga kuti ngepangu. Murume wangu nasadzani wangu wakandisiya ndiri kurima ipapo, ndimboenda kukipi. Chitatu. Saka chitatu inde pamunda maono pakamira sei, then motipa feedback. Saka inini ichia kuti musi wechitatu 8 o'clock munge muri pamunda ipapo 8 o'clock. Nese sabhuku wawe muri panapa
anenge aripo, sabhuku ngava aripo. Right. Saka it's okay. Sabhuku 8 o'clock. Wednesday munge muripo and